Check it out. This is the test. Dai Endi asina kuridza muridzo. Dai Ernest atanga kuchigodora. Dai sekuru vasiri gora. Dai paradzai aine Messi. Dai Messi ari mutsvene. Dai Vimbai asina kumurasira zimuto. Dai asiri XYQ. Dai aita first wafarai. Dai Plaxedes ari wenyika. Dai Sandra chitaura chinani ndebele. Dai Amara musikana we Brown. Dai Gary asina kupinda tight. Dai Raymond abata majove. Dai Biggie asina kudya shanje. Dai Tobias akanga areketa. Dai baba vasina kuenda Harare. Dai Dino asina kupinda mudondo. Dai mpira idzo dzisiri dzenharira. Dai Knowledge akaona kuti kune nyati. Dai Leonard asina kutiza chidembo. Dai Hosea akasiya chipanga. Dai Progress akatakura chipfumo. Dai Thomas asina kukanda mapfumo. Dai Blessing akatiza shumba. Dai James asina kura chibombe. Dai Jonah asina kudya moyo. Dai Jordan tasvika kabanga chataika. Dai Sifas asina kupedza mashakada. Dai Edwin asina hama. Dai Marshall aimba ari munhu mumwe. Dai Rosala asiri Mila. Dai Ja vasina kumupraisa. Dai Zex ataura manatsa. Dai Job mapiwa amashanda. Dai Hilton ari mambo. Dai Trevor asingagare mudongo. Dai Victor asina kunonga. Dai Newman asina chipeni. Dai Biggie asina temple. Dai Toki asina mabags. Dai Ngwaru asina mapundu. Dai Mike asina mopu. Dai George aigona pada. Dai Michael adzisa malenas. Dai Chi chaosi chicharamba. Dai Dayton asina kudai so much.